Fellow Zimbabweans, I come to you in the name of the Constitution and in the hashtag Zimbabwean Lives Matter. My address is specifically for those officers in name of the ZNA who were deployed in the neighborhoods of Bulawayo, Harare, and other Zimbabwean towns. I think it is high time we ask ourselves, kuti ndiende dzimuno muZimbabwe dvanani? Hatisiriswi here? Hatisirisi here tiri kushandiswa nembavha nemhondi dzakavanda nebato dziri kuba nekudla mari veneni nemhuri dzedu tichifa nezvara. Isu varume vakuru tiri kuitiswa toi toi kupiwa $75. Munhu akambopiwa $700 every month. Vende ndiani? Gentlemen, our duty is to defend Zimbabwe, not ZANU-PF. Our duty is to follow legal orders. Everyone in the commissioning scroll knows that. We should not be following repressive and constitutional order. Zimbabwe, Ndiani, Zimbabwe, Vagari, Yuku Kaudi Park, Vagari, Yuku Magweb, Vagari, Yuku Mbari, Yuku Mfakos. Mbava nemhondi dzekuborodhoro dzakaviga mhuri kuSwitzerland nekuEngland. Let us think again kuti mboende ndiani. It is about time we stop hiding kubatsira vadzvamiriri under the guise of following order. We have a duty not to follow these unconstitutional orders. It is our duty. Let the people demonstrate peacefully. Isu tiripo kuona kuti demo yaitwa. Ngatisade kurindira utongi hwembavha dzikuira vana vedu nemadzimai edu ramangwana ravo. Kana tikadaro, mbwende ndiwe nini zvaire kusununguka ratosvika ziva paumiri.